Pamusoro imam ndauro nenyaya yakamhangarwa naGertrude Muteme achimhangarira Maria Chiwawa. Iri nhau yemudziyo yemumba yekurarira iri kurambirwa naMaria Chiwawa ndo ikudiwa naGertrude Muteme. Vanobva muvileji yekumasvosve, ungati masvosve. Maria anogara kungoma kuriti. Tichakumbirawo Gertrude Muteme simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Gertrude Muteme ndinopika pamberi pedare. Ndopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Kuti zvese zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Chise ruoko basi. Ndakumbirawo Maria Chiwawa simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura. Ini Maria Chiwawa ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Chise ruoko basi. Ndakumbirawo Gertrude Muteme kuzivisawo dare muchidimu wakagara pasi. Chasakisa kuti ungoti mhangarira Maria Chiwawa chii? Pamusoro edare chakaita kuti ndimhangarire Maria Chiwawa ndamai guru vangu, mudzimai wemukoma wemurume wangu. Vana vatezvara vedu ndo mukoma nemunun'una. Vatezvara vavo mai guru ndo vakuru, kozouya vatezvara vangu ndo vadiki vaiteedzana. Saka nyaya yakaitika ndeyokuti murume wavo ashayika, vanovaba mukuru vakaita musikangwa nemurume wavo, pakaitwa mwana. Nekufamba kwenguva takawana nzvimbo Ngomakorero yeshopu. Shopu ikapera kuvakwa, murume anga akugara kushopu vachishandira ikoko. Pakaitika nyaya yekuti amai vangu nyakutumbura inini vakarwara, ndikaenda navo kuSouth Africa kuti vanorapiwa. Pandakadzoka ndakawana mudziyo yemubedroom musisina, murume atakura vakushandisa Ngomakorero. Hapana chandakabvunza, ndakanyarara kuzosvikira murume arwara ashayika gore rakapera. Ndo pandakataura padare remumusha kuti murume akanga atora mudziyo yavaishandisa muNgomakorero. Zvadaro dare romusha rakateerera ndichitaura. Mai guru vakasumuka vakati handichakwanisi kudzosera mudziyo iwoyo, ndichatenga mubhedha king size bed yavaifanira kutenga. Pakanga paine chest of drawer, dressing table, king size bed, headboard nemadrawers wacho, necheya imwe yeblack yataishandisa kugara mubedroom. Ndoo zvakaitika. Asi iwo nemuromo wavo vakataura pamberi pedare kuti inini ndichadzosa mubhedha iwoyo nekuda kwokuti ndakuushandisa, ndichakutengerai umwe munyuwani. Nanhasi hapana chachichatenga. Papera mazuva matatu mushure mekuibva kwemurume, pakauya vana vavo nedressing table nechest of drawer necheya yepadressing table ndozvakauya zvakadaro. Ndikabvunza vana kuti ko headboard nemubhedha wacho nemadrawers acho neimwe cheya hombe yakadaro hazvina kuya nazvo nemhaka yei? Vana vakati zvichauya next week. Next week yakapera hapana chakauya. Nanhasi ndakangotarisira ndikuona kuti hapana zviri kugadzirisika. Saka ndakauya kuna mambo wangu kuti vandibatsire. Nguva ipi yaiitika zvinhu izvi? Paitengwa pakataura kuti achatenga zvinhu izvi? Igore rakapera. Munani? Muna September musi wa8. Ende mudziyo yacho yakanga iri yokunditenga.
kutenda vana vandakachengeta vana vezvanzi yavo vakanga vashaya ari matwins saka tete vakashaya vachibva vangoshaika ndovangatanga zvanzi amai mari yacho mazvito agara sasumutorai makagara zvanzi makavimbisa kutenga nzira makazi mugotenga nanhasi hamusati matenga ngazizodare zvikuti kunetsa kusensi kugadzirisa nawo yauya kudai pamusoro echangamiri zvinhu zviri kutsanangurwa izvi ndezvemufi akashaya last year musi wa5 September. Zvadaro ivo vakaenda kuzvinyaya iyi vakabva vaiendesa kumaster for high court. Zvinhu izvi zvakatoliswa pasi zviri kunyaya yekumakoti. Ndiri kushama kuti ivo vakuuya kuno nyaya idzi dziri kumaster for high court. Zvinhu zvemufi pamusoro edare kukoti kwacho ndina lawyer vandakaudza nyaya iyi ari kutimirira kumakoti. Vakati nyaya yakaita saiyoyo yemudziyo inoenda kuna mama, munogadziriswa namama, haiuye kuno kumahigh court, kumaself high court. Ndozvandakaudzwa nalawyer, vakati endai kuna mama. vadare kana pane vane mubvunzo mukasununguka inobvunza muone zvamungada kuziva. asi amai mama mboviriso chokwadi here chekuti muchatsiva zvinhu izvozvo? Zvinhu izvozvo takataura zvishuwa musi watakagova nhumbi. Tagova nhumbi inini ndobva ndataurawo kuti zvakaita semubhedha wandararira kwe15 years hazvichaita kuti uzase uchadzoka pani. Asi tisati tanatsogadzirisa nyaya dzacho ivo ndokabva vamhanya kumaster of high court kunomangara kuti nyaya dzacho ipapo zviri kupanzwa. Imimi mataura kudaro kuchakazotadza kuti pamutore danho chii, nokuti uri vaienda kuhigh court asi imimi dai kuri kunzi makatora danho vaienderei kumaster of high court vakaendesa zvinhu zvemufi mufi zvinhu zvese zvemufi ndokwazvakaenda kumaster of high court. handii zviri mumaoko mavo master of high court ndokati zvinhu zvakatorwa nemurume zvakabva kumba kwevanhu. Hazvina kubva kumba kwevanhu, zvakabva baba vakanga vasiya basa ndokubva vadzoka pamusha. Ava ndobva vaenda kumakoti vachimhangarira baba, ndobva vatorera protection order. Baba kutorerwa kwavakaitwa protection order ndobva vangoona kuti nyaya dzacho vapesana. Baba ndobva vangobuda mumain house vachiuya nemubhedha iyoyo isecond hand. Ndobva vaenda baba vanga vakugara kucottage, ndokwakanga kwakugara baba. isusu chatiri kuda kunyanya kuti patiri kuda kuti titaure pamusoro penyu makabvuma kuti muchabhadhara mubhedha wangu takataura kuti tichabhadhara. Hatibhadhare tega. Vana vakati mubhedha wakasimudzwa nababa, ivo vana vavo nevana vangu vachabatanidza mari ndo vachatenga mubhedha. Ko imi makabvuma sei? Ndozvatiri kutaura kuti takabvuma. Vana vangu nevana vavo ivo vakanzi vachabatanidza mari votengera amai ava mubhedha. Kwa master of high court semaziro edu hakutaurwa nyaya yenhumbi yemubhedha, machester drawer nechi zvinogoyiwa nehama kaizvo. Hazviende kwa master of high court. Handimatati pakafa mufi pakagoyiwa nhumbi, nhumbi hadziende kwa master of high court, chozoenda kwa master maproperty nezvinhu zvakaita zvakakura-kura. Zviri kugovana izvi zvinogovanwa paukama padzinza, hazvinzokwani kwa master of high court. Kurati kana vakaenda kwa master of high court zvomubhedha zvipo kwa master, zvomubhedha zvaita kungoita chibvumirano chamakaita chamakaita. Ndafara hanzvadzi yangu pamataura kuti mubhedha ndakaushandisa for 15 years ndakaona kuti haungadzokere uku, rega nditsvage mumwe munyowani. Dai makangoita izvozvo zvokamaster of high court zvofamba zvakadaro
pane mudziyo iyi mongoita sekuirana kwamakaita ndizvozvo semhuri vaigova zvindaita handisiri pano nhasi. Uye zvipataurikana kuti pane zvimwe zvakambouya chimwe chakauya chiya dressing table nechair yepadressing table nechest of drawer zvichireva kuti pakasara headboard king size bed ndo zvakasara nemadrawers epaheadboard necheya imwe yavanozoiziva yeblack yaitenderera yataigara mumba. Izvi zvinhu zviri kufanira kubatana, vana ndo vari kufanira kubatana kuti vatenge zvinhu izvozvo. Vana vapinda pamubhedha matika ndakaushandisa kwe15 years. Vana ndakashandisa inini mubhedha kwe15 years. Saka vana vakati azvichaita kuti mubhedha uchitorwa futi udzokere uko. Vana vavo ava nevana vangu ndo vachafanirwa kutenga mubhedha iwoyo vodzosera. Ama izvo zvamakawirirana kuti vana ndo vari kufanira kutenga mubhedha. Inyuwana ndotonzwa iwo nemuromo vakati hazvichaita kuti ndikudzosere mubhedha iwoyo nokuti ndakaushandisa. Ine ndikati hongu mubhedha tiregai kudzosera sezvo mataura kuti munoda kuutenga asi chandiri kudai headboard yangu nemadrawers angu necheya yangu nedressing table nechest of drawer necheya yepadressing table ndo zvandiri. Amai muri kusimudza muda kuti inini ndiri mwana wa mai Gertrude Mutimeri. Padare remumusha vana baba vari mumusha nasabhuku nemadzibaba ose vari kuiziva nhau iyi. Saka pavakabvuma kuti vachatenga zvinhu izvi ana baba vakangoti ndizvozvo sezvo vazvipupurira nemuromo wavo. Izvo zvavari kutaura kuti vana takazvimirira hataigona kumirira nekuti chinyararo. tinotenda mama. Ndana mai vako vese handingazokusiya uchitaura zvokuramba uchienda kumberi. Ndizvozvo. Ndoda kuti uramba uchivaremekedza sana amai vako. Kukanganisirana kuri pakati pana amai. Tikada kuti tiise vana kuti vainyanya kuzodonongodza topedzisira taakuita sei? Taakuchiuraya ukama. Nawe yatakatarisana nayo pataura mati king size bed, headboard nechair. Nemadrawers inside. Tokuwirirana zvere nai Maria. Maria ari kuwirirana nazvo asi zvinhu izvozvo headboard yavari kutaura yacho yakabatana nemubhedha. Hazvina kubatana zvinhu izvo zvaigara mumba mangu ndaitokucha mubhedha headboard yosara uko ndichigadzira apa. Ndinoona sekuti zvimwe zvachoka zvakanaka kuti tuwirirane kuti zvinhu zvatotora nezvazvo ndezvemari. Zvinhu zvacho zvinodhura hazvitengeki. Ndakapinda mu-TV sales ihadhini udhu yakanyatsosimba zvinodhura. Pandakapinda mu-TV sales paspecial offer yemubhedha wacho wangu iwoyo waita 750 tisina kutarisana neheadboard. Saka imimi makazvitarisa imimi headboard nemubhedha zvinoda mari. Headboard nemubhedha zvinogona kusvika kuma 1,500 kana kuti 1.6 ndakazvitarisa. Kochair. Iseti yakanini zvinenge zvangoti. Headboard chair ndepa dressing table. Imwe chair ndiri kutaura nezvayo akazvimirira. Ndipo ndo yandokubvunza kaimwe chair isiri pa dressing table. Inogona kuita $50. $50. Zvoreva kuti claim yenyu kutaura zvekuma 1,650. Mari muri kunzwa nhau iri kubuda kubva kune mumwe wenyu. Ndizvozvo inini ndiri kuti mubhedha ndakataura zveshuwa kuti mubhedha hauchadzoka. Mubhedha wakasumudzwa nana baba pamutemo waifanira kutengwa nanani nana baba, asi takazoona kuti vana baba havachasumudza nyaya idzi. Ndosaka takati vana vangu nevana vavo hapana ane mhosva apa.
vana vavo variko kwamungati ndo vanofanirwa kuita sei kutenga zvinhu izvi wodzosera. Makambokurukura navo here vana venyu nenhau? Takakurukura. Vakati kudii? Vakati vanotenga varikuda kuti vabatanidze nevana vavo ava. Ko vana vaGertrude vari kupinda papa? Vana vaGertrude zvinhu zvakasimudzwa nababa. Munhu akauya nechichemo ndiGertrude? Ekaongo. Ko akazouya nenhau yekuti vana ngavabatane ndiani? Ipapo patakagova nhumbi. Aiwa, ndiani akauya nenhau yekuti vana ngavabatane? Musikana ari kuswere ndiani? Mwana wangu. Hapana mumbotaura izvozvo. Inge ndangodecida kuti mubhedha wangu ngaungouya wakadaro. Bhedha musuti yangu ngaingouya yakadaro. Ngokuti vachitenga umwe ina handichada. Ndakuda zvinhu zvangu zvakakwana. Ipapo takatopfuura takatobvapozvo. Vasikana, iwe mwana waMaria, makawirirana kuti muri kutenga zvinhu zvirini izvo? Hatina kupasisa chete. But pane nguva ezvinogore ratokwana. Chivimbiso chakaitwa 8 September, nhasi date 13 September. Pane gore nemazuva. Ida kuti ipere nyaya. Manzwa amount yataurwa panapa about 1,650. Toita kuti nyaya ipere rini? Zvangoro tinoona vamwe totaurirana touwirirana. Muri vangani vana? Isusu medu tiri 5. Vana vaMaria. Kwaba mudiki kwangu kune 3 vanakashaika last week. Ndenda ndine 4. Pasika ndo pari kubuda kakunza hapana chibvumirano chekuti vana vachabatana. Zvakambotanga kuuya zvakatengwa nani izvo? Zvakatengerwa inini. Iri bedroom yacho yese. Mati pakauya chest of drawer. Nechi? Nedressing table. Zvakabva kunani zvinhu? Zvakabva uku kungomakurira. Ndo zvakauya iri mari kana zvakatengwa zviro zvinhu? Aiwa, zvakauya iri mudziyo iyo yadai kungogara ndakainichishandisa. Yakauya yacho makamhemwi nayo ndo yakauya? Ndiyo yakadzoka. Zvimwe izvi hazvina kudzoka. Zvine chekuita nemari ndo zvisati zvadzoka izvi? Amai Maria, nyaya yechisungo chekuti vana vachabatana yakaitwa nani? Yakangoitwa musi wakagoyewa nhumbi. Ava vachitsanangura kuti baba vakasumuka nebhedhi yangu chichichi. Ivana ndokubva vatsanangura vega vakati bhedhi aichadzoka. Vana aitsanangura apa ndeupi uyu mwana? Mwana uyu aitsanangura meni tofunga munomuziva anonzi Shingi. Ari kupi mwana uyu? Ari kwaMungati. Je, aitsanangura akamirira vamwe vana here kana kuti vakanga vawirirana? Vakanga vakangosumuka ava vachitsanangura ndokubva angosumuka akati kuti bhedhi ichadzoka mama azvichaita. Akasimuka ipapo muri pajekerere? Saka papasina chisungo kapo? Akangosumuka ndokubva atsanangura. Bhedhi aichadzoka nekuti mama vangu vararira mubhedha ko 15 years. Saka kuti chisungo chekuti vana vachabatana hachipo. Nekuti uyu akangosimuka paikurukurwa nyaya. Vasina kumboenda padivi kunokurukura vega sevana. Aiwa, vana vakanga varipo. Vakanga varipo pataigova nhumbi. Vaivepo, asi vakanga vaita chisungo here vana ava kana kuti kwete? Kwete, vanga vasina kuita chisungo. Asi kuti mukomana uyu akazongosumuka akati kuti mubhedha uchadzoka kunoko azvichaita. Zvatakutongoita apa ndozvekuti saka chisungo chevana ava hachipo. Ndopatiri kuwirirana. Hapana chisungo chevana chokuti tichaita zvakati. Hapana chisungo. Munhu wana akasimuka apa angotaura. Asina kuti adare nevamwe vana. Asi vakawirirana nazvo. Vana vacho vakawirirana nazvo. Vakati hongu kana mabvuma mati imimi titenge mubhedha tidzosere mama. Zvinongoitwa saizvozvo. Iye mwana wacho mundu arira. Ndini festival mama. Ndirangarire vachikurukurwa matauriro avari kuita. Zvisinei zvikubuda kuti vana havana kuwirirana amai.
asi mubhedha yako uchipiwa sechibvumirano chakamboita kuti uchadzokera kuende zvakanaka zvishoto usadzokera ungotsvagwa mumwe patsika dzedu. So vanhu vari kuda kuti hapana chisungo chakaitwa asi zvikudiwa zvidzokere zvinhu izvozvo kuna amai Gertrude. Ndafara mava nemumwe mwana amunai nhasi uno mukuti zvingaitwe sei? Aiwa papa kuda kuti Maria adzokere kuna Shingi. Shingi ndiye akasumuka ganda akataura pajekerere. Mudzokera munoona Shingi mumutaura Maria zvinhu zvezvo yakudiwa. Kana ari iye Shingi achazonokonsulta vamwe vana sekutaura kwaari kumwamurikuita kuti vana vanenge vawirira asi vamwe vana vari varina kuwirira. Imimi maafu unoona mwana wenyu munomuudza kuti nyana uya yamira so zvinhu zvakudiwa. Chekutanga tiri kuwirirana here pamari yataurwa ye1650? Hatiwirirani. Vanogonotenga mubhedha. Pasina headboard? Headboard iripo. Aiwa. Ndiri kutaura nenyaya. Sorry changani. Headboard ndozvandiri kutaura kuti headboard yakabatana nemubhedha. Kana mukatotuma mupurisa akanotarisa anoona kuti headboard yakabatana nemubhedha zviri kupi zvinhu? Zviri kungoma kurefu. Ndopandosaka chitenga ika headboard yakabatana nemubhedha yacho yakafanana neyacho yaminayo. Mobva mavapa tupedze nyaya yacho. Izvozvo zvacho zvakabatana nemubhedha izvozvo imi mungazvitarisa zvinoda mari mati 1650 amuwirirana nayo. Tingati tingangoita zvokufungira tinongoenda vonoona kumashop acho kunotengeswa mubhedha yacho kuti vonoona kuti zviri kuita mari. Anenge akunoona ndiani? Ivo vana vangu. Zvinoitwa riini zvinhu izvi? Apa ndinganotaura nemukomana uyu wandiri kutaura Shingi wacho. Kana tine zvatawirirana ozodzoka kumubheki ozokuudzai kuti zvinhu izvi tichazoita zvakati. Kuti ndoda ndizive nguva yekuti imi muchataura naShingi rini ndigowana mhinduro rini? Nhasi ndinogona kutaura naye. Ini ndowana mhinduro rini? Pamwe pakati pesvondo ipapa anogona kuuya. Asi ndofunga kuti ane masvondo akati wandei ndakupaisa muna mai. Mai taifanenge makapinda mudare kumashure kumusi wa31 August. Nhasi takana 18 September. Hamungadai manga mataura naShingi here makati nokuti samunhu rakari chiflame. Zvokuti takutaura kuno nhasi dai makutotaura urongwa hwamunahwo. Kana dai Shingi wacho anga aripo. Kana mamune chido chekuti muke muchidzosera zvinhu. Apo tisiri kunatsoziva kuti zvinofambiswa sei. Saka inini ndiri kuti ndinonotaura naShingi wacho. Zvakanaka. Figa yacho kushanda nayo pari zvino i1650 yataurwa. Kana mawana kwamunowana mubhedha wakafanana newaminawo imimi une mari yakadzika kudarika 1650, zvakanaka kwamuri. Asi ndikumbira kuti zvinhu izvi zviitwe by 10 October tinge taita nyaya itapedza. Saka Shingi endai mutaure naye kuti zvanzi namama mari yatawirirana nayo, mari yataurwa naGertrude yevalue yezvinhu zvake 1650. Kana iye aine kwaanotsvaga zvakachipa kudarika ipapo anenge asevha mari yake. Asi musi wa10 October ngausadarike zvisina kuitwa. Zvinova masvondo mana kubva patiri nhasi. Ndanga ndichikumbira kuti kana iye hanzvadzi yangu Shingi akuzvitsvaga atsvagewo hardwood seiri apo neking size bed kwete zvekuGlenview. Ini ndaisa value ye1650. Ndinotenda Mwari wangu. To value yandamu. Iwewe ndamboda kuti usimuke ubude nevana imi. Ndikakunyaradza ndikati nyaya yaine newe. Regerere. Shingi muregerere zvinomera kaiwana apa kwake ukama uropa usiku. Uziona Shingi handimuranzvadzi nanzvadzi. Havasi baba vako here Shingiyo? Ndibaba sindakamboedza kuwarara vakatondituka saka iroro izwi kuti ndibaba asi
zvekupesana kwana amai hazvinei nemi vana izvozvo. Hongu mambo, ndiregerere kutadza kwevana. Asi vaupesana panoedza ndimanotseka kudara. Gertrude, uyu mwana ngaabude munyaya yenyu. Akauya kwamuri achitaura nezvenyaya iyi, muudze pachena kuti nyaya iyi hainei newe, ndeyangu naMaria, tiri vaviri. Kana mazotadzana mega zvaita zvakanaka kuti mauya kuna mambo, yani iwewe naMaria namambo muri vatatu ndima kuita kuti mupedze nyaya iyi. Maria ndiye achataura naShingi, Shingi oita kuti nyaya iyi ipere. Iwewe buda munyaya, nemi vasikana hamuna pamunogara pasina amai muchikurukura nezvenyaya iyoyo. Amai vanesa nyaya yavo kuna Shingi, Shingi ndiye anokudedzera achikugarisai pasi muchikurukura nezvazvo. Iwewe ziva kuti Shingi ndibaba, nekuti pane zuva rauchada Shingi ende zuva iroro richasvika. Hatiti kuzoti Shingi ozoti kwete iwo ndini takatochekana ukama hatuonani. Saka zvandataura Maria wazvinzwa, by 10 October uzai Shingi kuti tinge tapedza nezvenyaya. Kana achinge asarudza kuenda kundotenga, moona kuti mawirirana naGertrude, pasazoita kuti imwe claim inouya kunokudara Gertrude achiti handisi kugamuchira zvakatengwa. Zviri nani muende munonongedzera kuti ichi ndo chandafunda kutenga ichi. Kana maona kusikwirana motora mupurisa wamambo moenda, ubati ichi ndo chandafunda kutenga ichi, obhadhara mari yake munhu matakura tinozodzana nyaya yapera. Handiti zvokuti mozoti chinhu chatengwa chauya apo yobhata handisi kuchida, imo hamatoti tambira chandatenga ichocho. Ipapo hasida kusvika ipapo. Saka kana chinhu chichitengwa, darira mambo ngarive mukati mazvo, nokuti ndokwamauya kuzochemera. Totenga tizive kuti nyaya yapera. By 10 October ngatipedze nyaya yedu mazvita. Gertrude na Maria.